Chovya bwana. Ine. Inde. Kende kumadhara kuna mukadzi wako. Severa nemukadzi wako kuti une chikomana. Kana ndibatsika. Garai pasi, garai pasi, garai pasi vazukuru vangu. Zvakanaka. Ndipe kuno sajangwani wangu, gwesa sajangwani. Ika pamusuwa. Eh, sajangwani takuisa pamusuwa. Ndiye anopedza nharo dzese uko. Anonzi sajangwani. Iwe ndiwani Alice, anani? Iwe ndiwe unonzi ndonzi Alice here? Alice. Mukadzi. Okay. Kani yako padaisira kupadziwa. Nhau yako patikaisira kupaziva here Alice? Okay, ndipase mupano ndikhala. Zvakanaka. Ipaiwo sekuru chekugarira vagare zvavo pachigaro vataure nevazukuru vavo vakasununguka vana Alice ava. Gari rasarira paboni. Nhau yakasarira papi? Kuti upinde kumuika tenga dzvindo ai. Yakasarira pekuti uende kumusha unotora zvidhoma zvako handizvo? Nenango kani yawaireva kuti ine mukuchemere ndega koma muna wanga. Neimwe nhau yaukareva zvekare kuti musashevedza inini ndoga muno mumatare munofanira kushevedzawo murume wangu nekuti ane zvakewo. Ani ndo nhau yacho paitikamirira. Ndizvo rini? Ndizvo here? Eh? Uyu ndiye murume wako wakwera lero kama. Uyu ndiye murume wako kauya nhasi uyu. Iwe uyu ndiye wako? Mukadzi wangu. Chabwino. Zvakanaka. Ko uyo musikana? Ko uyo musikana chii chako? Ko uyo murabasho? Ko uyo mukomana? Mwana wangu. Vese vana vako? Vese vana vako. Yeah. Ukuzviziva here kuti uyu mwana wako ane vana vazvara kusvika kuma 12 years uyu azive kuenda kunoona Uri kuzviziva here mwana wako musikana uyu ane vana vake vakabereka iko zvino vakura vane zera kusvika kuma 12 years asi mukadzi wako uyu haasati ambobvakacha kufamba kunoonawo vana ivava vazukura. Handinasi kuzviziva ipo papo kana kuti anoenda here kuti haaendi. Ndini ndikukuza. Hanzi ndini ndiri kutokuudza kuti uziva here kuti ndizvo zviripo. Handizvizivi kuti chii chiri kuitika iko. Ai ai. Ndarozviziva here kuti ndozviriko? Zvanzi nasekuru ndiri kukubvunza kuti uri unozviziva here kuti ndozviripo pakati pemukadzi wako uyo nemwana wake uyu waakaita ane vazukuru asingazive vasati aona. Kutoziva. Iya buwa. Omere maoko kudai. Kutoziva kuti ndezvaari kuita mukadzi wangu. Kozvino apa ona kani yani rero pazakomeza pano. Iko zvino chitarisai muone nhau yenyu payava nhasi nyaya iyi ichanakidza panapa. Patasarira nkani yanu pakuyamba kumambuyo mkazi adereva kuti kuchemerai nekuma muna wanga ndifiti. Iye wabwera kuti tani nankani dai una mkazi wako ndiwo. Kumashure uko mukadzi wako akapokana muno mudare akati ko imimi munosheedza ini ndoga muno matare moita dare rehuroyi kwandiri ini ndegani sei murume wangu muroyiwo mushedzei auyewo pano saka nhasi takusheedza uya pano unotiwo kudii nedare rako rehuroyi Zvingangoita handinasi kuziva pendiri pane kuti handisati ndambobate chimwe chakashata mumaoko mangu asi handizvizivi kuti ndinouroyi. Asi unozviziva here kuti yakarova muprofita mumvura n'anga ikanyura mumvura? Asi unozviziva here kuti mukadzi wako uyo akatunga n'anga mumvura pazuva ramanga muri kumashambiko kumvura nen'anga? Shuwa ndanga ndiripo futi. Chii chakaitika? Chii chakaitika? Wakauya nehuku yake yokuisa huku kwakuiregedza imambo N'anga iyo yakapinda mumvura ikatenderera mumvura ikatenderera mumvura yega, hapana wakaibata. Iri pasi. Iri tiri kwamambo. Yaitenderera n'anga iyo yakanyura pasi mumvura. Mumvura. Imi hamuna kufunga here kuti mwana wanhu afa? Hamuna here kufunga kuti mwana wevanhu afa kureva n'anga yanga iri pakubatsirai? Hatina kufunga maningi ngokuti akada kuti wangu mukorore wangu asipo apa waida kobata ndikazorekedza usabata musi anobuda. Kwaana kuzodzwa shoko rine mapurisa amambo kuti iwe n'anga ngaibude kunze. Haana here mukadzi wako kuzotaura nemapurisa amambo kuti iwe tinoda kuti n'anga iyi ita kuti n'anga iyi ibude umu ikangorega kubuda chete uku tinonetsana newe haana kunzarwo here nemapurisa amambo? Mwana kunzwisisa kuti dzangu dzinondisupa asi wakangobuda ndiripo ndanga ndindoripo ndi inini handina tese taiva tiripo naiye mukadzi wangu. Asi mubvunzo wasekuru maunzwa? Baba, mubvunzo wasekuru mauzwa here wekuti mai akahedha n'anga yamambo Mutambara tiri kumvura gore riya pataide kuonyekwa paya, n'anga ikadhisapiya, akazozi ndiana gonzo, mbuya n'anga ikafira mumvura hukuyo, akazobuda papa akati mbuya mudondouraya here, muchuzvicherechedza here? Ah, ndanga ndakanganwa isuwa zvakareketwa ndiripo. Ndomubvunzo wacho wacho. Suwa ndanga ndakanganwa chembere chiremba. Zvakaitwa ndiripo. Okay. Todzoka nyaya yebhachi. Wakamboizwa here nyaya yebhachi rakarova munhu akafa mumusha umu? Mumusha makashandwa nemunhu wechirudzi mumusha umu. Munhu wechirudzi ndobva afa asina kuripirwa. Unoiziva here nyaya iyi? Nyaya ndakanga tokuzwa kuti ndozvakaitika kuti munhu wakabuda basa akaenda, kuti wakabe bhachi rani handizvizi. Bhachi rendinoziva rangu rakanga rini mukadzi wangu, ngere ndakasvika kubvunza iro rokugadzirwa iro handirizivi changamire. Okay, iyo mukadzi tiuze nyaya yebhachi. Mukadzi tiudzewo nyaya yebhachi yendinzi. Bhachi raari kutaura uyu, bhachi rake ndakaripa mwana, mwana akaripira. Bhachi raari kuramba uyu, ibhachi ratakati mwana muzukuru aenda musha kwake, ndokuya achobudirwa. Zvikanzi muzukuru anoti sekuru ndimi makauraya munhu kugeza paari. Vakaenda baba wake nababa munini nababa munini. Isusu vanhu vachese takatipo takadai. Akanzi wakauraya munhu waifudza ng'ombe pamusha pavo, ine pakafudza munhu wacho ng'ombe ndanga ndisiko ndakandarowa. Angarova chirudzi munhu. Angarowa Mozambique. Munhu uyo ndobva adini, ndobva atora bhachi, ndobva aenda naro kumusha. Bhachi racho ndanditoriziva kuti munhu wakatora bhachi iro. Ndanga ndisati ndaroorwa ini. Akatora bhachi munhu ndobva aenda. Munhu uya ndokubva afa. Munhu afa uyu ndotora ndokudira pai pamuzukuru. Wakatanga kudira pamwana wangu, mwana wangu ndokufa. Mwana afa ndokudira pamuzukuru, muzukuru ndokuzobudirwa. Okay. Apa nyaya yataungana nyaya yeuroyi wako ndizvo nai? Iko zvino nhau yataunganira ndeyeuroyi wako ndizvo. Uroyi uri kupa gondo raturuka kuti wana umwana wako sikana vanyenge pasi ndizvo nai? Uroyi hwacho ndogondo woturuka uri kupa kuti vana vemwanasikana wako vapote vachikoira pasi ndizvo ka? Ndizvo. Ndizvo here? Right. Ko murume wako uroyi wake kupindira papi uyu? Muroyi iwe here kana kwete muchenese ndiwe uyu. Aiwa, uyu muroyi mukuru kona. Right. Uri kukumbirwa kuti uchenese murume wako kuti muroyi here kana kuti haasi muroyi? Muroyi mukuru. Muroyi mukuru. Sei madaro? Right. Iyo murume wacho kunzwa nyaya yacho. Inonakidza nyaya ndamukuza kuti mubereki waine nyaya ichanakidza. Haina sekuti mbokudza nyaya iri panapa ichanakidza kubereka mukuizo yakutanga kunakidza. Chiteya nzeve muizo kubereka kwenu. Munhu uyu wakashanda suwa pambapo. Ai ai. Takuda nyaya yeuroyi zvekushanda tadarika. Nouroyi handizvizivi ngokuti handichacha ndakambobatawo pendiri pana handizvizivi kuti- Dzanharo kaidzi. Hadzisi nharo. Ai Kuti ai. handizivi Iwe kuti mkwere chitovo yacho ndechitaa kila Nyarara kana ndichitaura ini teerera unzwe ndiri kutaurei wopindura kwete kungokakavara uchingotaura zvinhu zvisina point. Hanzi uyu muroyi muroyi mukuru. Akini gurikushta. Neko gurikushta. Ndazwa reketa here. Hanzi asi nzeve dzako dzinokunetsa here kunzwisisa here? Izvi dzimweni shuwa ndanga kuti kure makore angu ati wandei. Ah, so ne gurikushta. Alright, aiwa. Zvibaranetsa. Okay, tapo. Iwe Zvakanaka. wati uyu muroyi mukuru. Musikana wati uyu muroyi mukuru kawo. Handizvo ka? Ndizvo here Zvine zvai- kuita nharo uyu tinoda kuti musandutse sezvatakakuita. Saka murume wako ari kuita nharo saka toda kuti musandutse sezvatikakuita iwe kuti Hanzi kapfume nyaya dzake. Tiite sei? Tomuite sei murume wako uyu? Nokusandutsa zvamakandiita. Haasi kumbovanza muchimbi. Direct. Timuregerera timusandutse. Tomuregerera tomusandutsa. Musandutsei. Hanzi ndichimuonesa. Iyo nyaya wainzwa kani. Iwe wainzwa nyaya nemukadzi wako kusandutsa. Ukuti kudii nazvo? Uri kuti kudii nazvo kusandutsa here? Handizivi ngokuti handichacha ndinoziva kwezviri. Asi zviri kutaura zviri Aiwa, hanzi nhau yekuti tikusandutse iwe kuti zvibude pachena zvioneke uri kuti kudii nayo? kuti ndakabata ure wacho mabatire ngoti Muzukuru, munhu hanzi nhau iri kutaurwa nemukadzi wako yekuti tikusandutse uroyi hwako hubude pachena nyika yese nevanhu vese vaone iwewe uchiita mabasa yako euroyi. Uri kuti kudii nazvo ndizvo zvauri kuda here? Ukuona kamera iyi? Uri kuona kamera iri baba? Mangwana inokutora uchifura uswa. Ah, ini handina Zvinonga varara. zvinoziva kwezviri. Kamera iyo inozokutora mangwana uchifukura fukura zvaunoita kumakuva usiku apa. Handidi kureketa zvakawanda, handina zvendinoziva kwezviri kana kuti Okay, Ndinoroya. ah, alright. Iwe, mwana wacho musikana. Mwana wacho musikana. Ukuti seni yava, but Uri vasandutse kuti kudini tivaregerere. nawe baba wako? Baba wako tovasandutsa here vati varegerere? Sekuru, mabasiro amakatiita pana mai acho achiita nharo idzo dziya ndidzo yezvo dziri kudosvika pa idzi. Isusu todopa kudoziva chokwadi. Saka kana chokwadi icho richizotisunungura munhu, itai basa sezvariri sekuru. Right, iwe murapashi. Iwe mukomana uri kuno kumucheto uri kuti kudii? Baba wako tovasandutsa here kana tovasiya? Ah, inini ndiri kupazwa sekuru, ndatomuka ndichivataurirawo masikati kuti mukaramba zvamunoziva munoita sei, muchapihwe mahewo amunopihwa. Kana zvakadaro tikanyambomapihwa tese, imimi munazvo zvinongobuda futi pamuri kuti zvakadaro. Saka Unosanduka. muchiramba mucharwadzisa nezvisuru zvekuchengeta iye futi makadaro tichinatse kuona mabasa edu. Munhu But ungarwadziwe nekuchengeta uchiona mabasa uchitorawo video, ungarwadziwe nei? Ah, ndinotoatora. Unotoatora. Hapana chinorwadza apa zukuru kana uchichengeta Okay, munhu uchitora umwe mavhidhiyo. paakabatwa akasanduka aitaura kuti kudii pamusoro Right. pevana vazukuru? Uyo paakabatwa achisanduka aitaura kuti kudii pamusoro pevazukuru vake vanoshandisa? Ini ndichiteerera iwona achitaura. Paitarwa nyaya yekuda kudya nyama, asi mwana wacho kuya ndofunga ndiye waishaikwa. Achichitaura nesindiketi raanofamba naro, vanhu vanofamba, amwe acho ndotovaziva vomunharaunda vachidaidzira. Washe wotobuda nepamudhuri apa. Saka ndakamoti wangu uya kuwabvunza achida kuziva kuti vakaita sei kuti chidhoma chavo chigare mumba mangu chichandise mhuri yangu naanangu. Ipopo haana kupa jekisi. Ava nechidhoma chavo chinoshandisa vana vako ava. Amai vako vane Iwe, chidhoma chavo chinoshandisa Chidhoma vana chako vako. chauya kapa. Iwe muzukuru iwe, iwe Sumuka. musikana, chidhoma chako Chiite chauya basa. kamuhembe dzako, musimuka toni. Asi wauya nacho? Handi chidhoma chako wauya nacho? Eh? Taura Ngadaira zvinozivika. ndikakweresa Hanzi kwezera chidhoma nguva. chako wauya nacho here chiripo here apa? Chinonzani zita racho? Chinonzani zita racho chidhoma chako? Ai ai ah, ah, ah. Watanga futi kuita nharo futi. Wada kuita nharo uneza. Eh. Taura zita rachene chinonzani zita rachene chidhoma chako? Taura zita rachene chinhu chako chauya nachirapo chinonzani? Aiwa, aiwa apa pana mushonga pana chino. Hapana mushonga pane chidhoma apa. Tiudze zita rechidhoma chako. Kana uda kuita zvenharo tokujambisa kuti tsvimbo. Chitaura zita rechidhoma chako chinonzani? Uda kuzotaura mushe utanga chitanga chaonekwa. Tikasvika pachiri kana uchibatwa kuti ichi. Ari kutya kutaura kunga pamwe hachisiso chinozobatwa. Kana usvika pachiri uchiti ichi. Vanhu kana vachiona vasvika pachiri voti ichi chiri apa chiseko chidhoma changu. Chendera unyatsobvisa apa kunonoka sei. Usebera pedyo Uya uya unatsobvisa. bata apa bata bata. Bata pakuti side pakunongedzera nasekuru. Nyang'anya nyang'anya tono muchibhegi mongobata chidhoma chako. Bata nyanya bata bata. Hanzi bata nyanya. Bata bata bata. Bata bwino bwino. Bata kwazvo kwazvo. Basi kwanza. Tora mvura. Ya, uwa. Omberai maoko, omberai maoko. Bata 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 maoko. Bata zvakanaka nemaoko mako Tsaka kukwira kukwira. Kutiza chinhu chako chiri kuchitora. Bata bwino bwino. Bata zvakanaka kwachimisa zvakanaka. Ika paside pa face. Isa pasi pedyo nefesi yako. Dzakasiyana. Tinoona kuti fesi dzenyu dzakasiyana fesi yako nechimwana chako. Vana vanoita basa kunyenga pasi. Ichi hachisi chimunyengesi. Vana vanoita basa rekunyenga pasi vachikoira pasi. Icho hachisi chaunenge uchikoirisa pasi here chichombo chechirume icho. Chinhengo chechirume ichi. Kumonitendera here ndimboapikicha. Eh, apikicheka. Eh, Kasi ndama ndo aroita abata ka apikichei. Apikichei. Mapikicha ende amai venyu varoya. Una nharo here? Une nharo here we? Handina nharo. Chani ichi? Nechani chinhu chakubata? Ndechangu. Eh? Ndechangu. Ah, uyo achena. Achena. Abva kure. Chani ichi? Ndechani icho? Ndechangu. Wachitenga kuponi? Wachitora kupi? Ukaroi. Mukumba. Wachipiwa nani ukaroi? Simudzai musoro. Ukaroi ukachipiwa nani? Isapa isa isa pasi apa. Oh, so kubata mwana wako zvaunoita so. Eh? Uya afuna kuurayiwa. Hanzi unoda kuurayiwa muzukuru. Nenyaya yeuroyi wako. Umva fara. Unozwa shoko iri. Waishandisa sei kuvana vako? Wachishandisa sei chinhu ichi kuvana ichi? Kuti vana vazokoira pasi waita zvekuita sei? Aiwa hanzi waita zvekuita sei kuti chizokoirisa vana pasi? Matora chikara pasi. Kana mapikicha kugara pasi mwana. Waishandisa tani? Wachishandisa sei kuti chikoirise vana pasi? Ai ai. Eh, asi waichiita sei kuti chiende kuvana? Muzukuru. Apo kana kutendera tako totanga kutodzikisirana futi gejo. Waichita sei kuti chikoirise pasi? Hanzi Waichiudza sei? Waichiudza sei? Waichiudza sei kuti chikoire pasi? Handa seku vana vada. Vana mushe mushe chikakutiza kunyana kachitola kuurungwe. Uratichirira ripo kuti mwana wangu waenda chimborira chimbonzwa. Chimbochema Chema kuti mwana wangu aenda afa uyu nhasi. Chimbochema tondo because nhasi ukuonekana naye chimbochema tidzo. Mbochema to. Eh. Rira timve kuti Chema tunouridze mhere uchichema kuti mwana wangu aenda nhasi mwana wangu afa. Waenda nhasi wafa. Waita zvenyu sekuru kuti afe. Nasingazivi kuti uyu wakashata sekuru mazviita. Maita sekuru. Ukurira kuita sei? Uri kuchema kana ungotaura? Aiwa atenda aiwa. Abvunzeni kuti amai chanyura, abvunzeni ka. Ngechenyu here zveshuwa mai chinhu ichi? Dai raitiswe. Mai ndine mubvunzo nemimi. Makaisa sei chinhu ichi mumba mangu? Network yacho yakafamba sengu ndainda kuti kokunomemora sengu ndakambotaura kuti ndinorwara kurumwa zvese kundoriziva pona achari pasi kurumwa kuru wese kuti murume aripo kurwara kwega. Maiche makaisa sei kuti mune network here yamai makakoneta handizivi ndoromudza kuti chakasvika sei mumba mangu mai. Ah, zvakaoma. Une wifi. Kwasara uyu. Makaisa sei? Uyu kwasara uyu. Ane maziso ane mabara. Hanzi iwo murume wacho ndowasara bai masati kutaura newe. Unoda kujambisa tsvimbo futi aende kutora zvinhu zvake. Unoda kujambisa tsvimbo zvekare uende unotora zvinhu zvako. Pamwe anongobvuma sekuru. Handi hanzi nemukadzi wacho muroyi mukuru. Saka murukadzi anogona kungotsanangura uroyi wacho baba wobva watongobvuma pamwe vorega kutojamba tsvimbo. Mukadzi ndiatotaura zvakanzi uyu muroyi mukuru. Ndainawo nemubvunzo sekuru. Bvunza. Achina kudya vanhu here chinhu ichi? Chidadya. Hanzi chakadya vanhu vese vakafa ndichadya. Taura tona wakauraya chigara pasi umbotaura tona. Hanzi gara pasi utaure wakauraya nechinhu chako. Unyatsoisa mwana wako pamakumbo. Unatsoisa mwana wako pamakumbo mubate zvakanaka pamakumbo mwana wako. Bvisa hembe unyatso tione aoneona makamera. Bvisa hembe. Ya, chibato kunatsa kuchisimudza utaure kuti chakauraya vanhu vangani wakauraya nacho chinhu chako. Nenetwork yamanzi munayo kumusha. Nenetwork wototsanangudzira network yako yewifi inobatanidza masaisai acho. Chiputira juice zvemushe mubate mwana wako. Putiridza mwana wako nejaketi iro unatsa kubata Mabatira zvakanaka. waimbomuita wakamuyangamisa. Mubate zvakanaka unatsa kumubata saka nhakati pamukaka. Ndochawakapiwa nachimene here? Wakandipa kati kamushonga katodhokodhera mushonga urakanda. Ko ndakubvunza kuti wachipiwa nani kuregera kutaura. Wachipiwa nani taura ugare kuna sekuru akakupa ndiani? Achimene. Wala chichibvisa pa voice wauda kuviga uroyi manje. Achimbochibvisa apo boss wauda kuviga Saka uroyi. vamwe vacho vamaitaura mazuva apfuura network yenyu yekumusha ndanani vamunobatana navo. Waibata navo pabasa yenyu wairoya navo. Taura tona. Ndinokuvaziva ini pane zvaita sei. Vamwe vako vaunoroya navo vekumusha ndiani nani chete ndozviri kudiwa apa. Taura kuti kumusha uku ndinoroya nanhingi nanhingi pamabasa yangu aya. Shamwari dzangu dzandinoroya nadzo ndinhingi nanhingi. Ndozviri kudiwa. Kwete mwana, sekuru vari kukubvunza kuti chinhu chako chawairoya nacho ichi waichishandisa naani naani, shamwari dzako dzawairoya nadzo. Chibvise pawachiputira, bvisa. Chibvise toni. Bate direct. Chitangi chibate zvakanaka. Uza usuda kutaura. Hausuda kutaura saka chibate chifeya feya chisina kuputiridza. Chitarisise kuno kuti natsochiona. Chinonzani zita chiri chimwana chako ichi? Hachina zita chinonzi. Una chidhoma chisina kutumidza chisingatumidzwe zita. Imbwa chaiyo ukatenga imbwa yako unoitumidza zita wani. Anyazochipuruzira baba. Saka alright. Chibaba dzire chipuruzire puruzire tono zvawachiita. Kana wada kumukana chipuruzire puruzire tono. Chipuruzire bvudzi rino zvaunombochiita unoda kuita uroyi hwako nacho. Zvaunosimboita ka ita zvaunombochiita. Kana unoda kuchituma unochita. Kana unoda kuchituma vai unochipuruzira papi? Pamusoro. Ko icho chimwe chiri kumberi ichi nhengo icho hauchipuruzire futi? Chipuruzire zvaunomboita no? Ichocho. Ichi. Eh, chipuruzire zvaunombochiita. Ndichibate ichi. Eh. Okay, zvaunongochiita so. Chisimudze mudenga uchibate muchete zvaunochiita ndicho. Unochiita sei kana unoda chete chinoripura? Aita zvanga uchiita chinenge unoita sei? Wacho wachitambisa tambisa so. So, chitambisa, tambisa. Eh, simudza to uchiita zvawaita so. Chichibata to chiri padenga apo unoita sei? Okay. Alright, hande pauro yemurume wenyu zvedu kuti sekuru vazorore. Timati murume wenyu muroyi mukuru. Uroyi hwake huri papi? Ah, good. Iro baba, mazvinzwa. Imi baba, tataura uroyi hwenyu tinzwa. Hanzi mukadzi wenyu munouziva. Handidi kunyepa, handina chendinoziva kuti ndine uroyi. Alright, iwe mukadzi wachimbotiudza kuti tinzwe uroyi hwemurume wako hwaunoziva iwewe. Kuti ndiye muroyi mukuru, unouziva papi? Imbo munyadzise tinzwe. Anoda kuedza kuhwanda. Uyu wakada kundiuraya uyu. Ane sokisi rake rada kundiuraya so. Ndatombofa ndikamuka. Ane chi? Sokisi. Sokisi chairo. Rakabva naro kuMalawi rine zvinhu zvaro. Sokisi riri kupi? Rakabva naro kuMalawi rine zvinhu zvaro zviri mukati musokisi imomo. Baba. Iwe. Hanzi sokisi riripi ramakabva naro kuMalawi rine zvinhu ndozviri kutaurwa. Ah, handina sokisi. Wakarionera kupi kwanzi ndine sokisi? Ata haana sokisi. Handina sokisi. Kana usina ndati chienda upinde ndokupedza nyaya sekuru. Zvanzi nemukadzi wako iwewe uda kuramba uda kuzviita tsotsi saka kupedza chitsotsi hanzi wojamba tsvimbo yasekuru apa Kana usina sokisi. kana usina sokisi tokunzwa kuti hauzotaura here sokisi ndinako Handidi kunyepa, handina chendinoziva pendiri. Eh, saka wojamba katsvimbo yasekuru Haada kuchena. Handina chinhu chandakabva nacho kuMalawi ini. Alright, ko yebhachi iri rakamira sei? Wakachiona papi? Aiwa, baba. Chitiudza uye bhachi Yebhachi rako riri rekuva munhu munhu achipa. akafa mumusha menyu akati Nyaya yebhachi iwe anotaura uyu. Bhachi handirizivi kushandiswa kwarakaita ngokuti ini bhachi rinoziva ngerati ndakapaona. Kwana munharaunda mwedu kwaakabuda munhu wechienda ndanga ndisipo uchibva pabasa raaishanda kufudze mombe pamba pangu dzababa vangu akatibereka akafa. Ndakazosvikapo ini aenda munhu abude basa ichizi pano wabuda basa wakaenda. Hino wonditaura kuti Aiwa, asiri ari kutaura my story. Taurai baba nyaya yebhachi. Pamusoro sekuru. Baba, nyaya yebhachi taenda kwamambo paya ndiyo yatakutaura iyi. Tese takanga tiripo zviya handiti? Right. Kuzobuda kwenyaya yebhachi inyaya yewana waibudirwa mwana wasisi angu wakapedzisira kufa nemwana wanzvadzi yangu iyo akatiza nebhegi taenda kumusha uyu. Mwana wacho ndini ndaigara naye. Vana ava vaibudirwa vese vari vaviri. Takasvika kwamambo ngenyaya yekubudirwa kwevana. Pochitsanangurwa nyaya yekuti ivo vachiri vakomana ava vakanga vane mushandi wechirudzi aibva kuMozambique munhu ainzi Philipi. Achibuda achitaurwa nyaya yaPhilipi kuti Philipi paashanda mumusha mwedu kwemakore makore acho anonga kuti wanda kutokanga kuti 15 years kuti 25 years ashanda munhu uyo vanhu hama dzake dzakuti wachembeerayo hauna mukadzi hauna mhuri chiuya kumusha waro akati handina mari yandiri kupuwa ndokuchiti aiwa Kuti zvashupa chidzoka tikutengesera mombe mudanga achitsanangura iye achibuda pamwana. Chidzoka tikutengesera mombe mudanga uende kooroora. Philip uya akusheni kumusha kwake ochikumbira ana baba acho mumusha muno akomaona hanzvadzi dzadziri mumusha. Ndaikumbira pfuma yangu ndichidzokera kumusha kwangu. Ndoda kuchooroora hangu nditi akati hatina mari yekukupa waizadza redu pana pamakore ese aya. Philip wacho unotaura kuti anga akandigadzira kuti ndisadye nyama. Izvi takazobvunza takuziva kuti ini handidyi nyama. Saka ndada kutoziva kuti chisikandidyi nyama ndicho chii. Philip aitanya kuti nhasi kadye nyama kuti anga akagadzira kuti ndisadye nyama asi musha mavo aiuraya mombe achidya achiita sei. Ogadzira kuti mushandi uya kuti asadye nyama yemombe dzaari kufudza. Aende kumusha kwake wakatora bhachi raava ndokutaura kwaita mufi achibuda kuti bhachi ndakatora bhachi remwana wavo ivo ava ranga riri sutu atora wakatora bhachi semunenge wekuti uratidza hama dzake kudzinza rake kuti kwandakashanda ndina chandakapuwa asi ndatora bhachi rechi remwana wavo bhachi haana kuorisenza kana kuripfeka hanzi akasvika mumba manorara kwakatoturike bhachi pachipikira handiti nyaya yazogarwa pasi kuti munhu wake asina chiro ndizvozvo akazogamuchira mukadzi wake waida kuuya hake atengeserwa mombe kudo kunorora mukadzi philip uyo anonzi akatanga kurwara atange kurwara ari mozambique abereki ake akasimudzana ikoko kutumwe nhume dzokerai kwamandikutse kwamagutse mokumbira ruregero kuti mwana wakakanganisa ichiri nyaya yebhachi retiripe achidzoke kumusha kwedu akanorambirwa nyaya yebhachi kuti aiwa isusu hatina bhachi rakatorwa pano hazi bhachi ranga raita sei mwana warwara vakaramba mumusha kwabva vadzokera kumozambique vabereki vemurume uya mushandi afiripi adzokera kuyako urwere hwakakura urwere hwakura vakadzokazve vachida kuya kunegotiata nemhuri kuti tapota hedu zvazvisina uchamira chinyi zvakanaka ava vabva tiri kubata nyaya yebhachi ava vabva varamba abva adzokera kuya achisvika munhu uya achifa achidini sarai eh, asi yomutsanangura kuti ivona semhuri vakasimudzana zvakani kuchipinge akataura nezita rekwavakaenda kuchipinge ndokwakanogadzirwa bhachi kwagadzirwa bhachi ndo rakazourasa chinyi saka philip woti inini ndafa vakazonga wakuchise muwa muwana mudzinza mwedu imomo mamandikutse mamagutse umo kwamo mune nevamwe vanhu vasina kuroorwa vamwe vakarambwa zvekuti hauzwisisi kuti chii chinoitika ndofunga mweya wanouziya vanochisimudza simudza vachira ukanetsa mumba mwe uchigonawo kusunda nemhuri yako une kamare osunda wese umwe une kamare uchingotenderera mweya uya wafiripi uya saka ndopachibuda akati baba yanyu anozviziva nokuti wese waanouraya ane mhazi wakataura nyaya yekuti kune zvi moyo here yavanhu vacho vaiuraya iri kumvura kuchipinge ikoko kwai kudziwa repameno zvakataurika isusu takazoziva ivo vese vemhuri varamba kuti munhu uye atichamuzivi kwakadaidzwa kuna tete ariko ari kuma100 chakuti yezi vakanotorwa nemwana akabudirwa kumba kwaikoko vakaionawo pamba pedu achisvika achibvunzwa tete muputukazi uyo akauya achifudze mombe gore raizani tete abva ati one time waizi firipi ndokuchibvunzwa iya kuti saka mairamba nei kuti hamundiziyi yeti imi hanzvadzi yenyu inondiziya vakarohwa kudare kwamambo nevana vakasvikirwa kurohwa kuti nei muri kuramba nyaya yamunoziva iyo ise munyaya yaari kuramba nhasi hauna kurohwa here kudare kwamambo ndakarohwa eh. pandairoorwa apa sekuru andi kusvika kwakaita kuti firipo wakabva kumozambique abude basa achibvunza chikurore chake handina kumbomuona ini ndanga ndiri kukaruri right handizivi amwe angu apambapo aifudze mombe naye inini ndanga ndiri kukaruri kwandaishande basa rangu rokubhiriji handina kumboreketa naphilip kuti akati ndakatora bhachi renyu ngotiuyakutasei chako tichakuenda nhasi chinhu chako icho muzukuru kumbochicherechedza nhasi ndakuonekana nacho musikana hanzi ngachiende handina zvendinoziva kuti inoshandiswa mumhepo neamwe angu ayo akaonana naye mufilipi aenda baba nyaya yafilipi muri kutanga kuinzwa muno munhasi here nemwana uyu hakusi kutanga nhasi saka manga muri pese hapana chamunoziva panyaya yafilipi inini apa chainoziva kuti waishanda pamba pedu zvekuti kuendwa kuchipinge ari kunyeba filipi handina zvendinoziva kuti ndakamere ndipese pendinoziva ndasvikapo inini ndakasvika chiti filipo ari kupi ati ah, filipo akabude basa wakaenda asi kwakungofamba mumareni muchibe zviro zvaanhu haikona inini kuti anditaure kuti wakauya pano chiti ndakatore bhachi iri ndorokundidini ndoripire kumukadzi wangu vanhu vanhu vekumusha kwana philip kubva kumozambique vakambodzoka here kumusha kwenyu vachikumbira regero handinawo ndakamboona hamuna kumboinzwa nyaya handina nokumboizwa svikira nanhasi nokutozwa pendozwa kuti pana nasibatsiwo pekare handizvizi paakazokumbira mumusha ani paakazokumbirwa ava mumusha kuti mwana urwere hwakura ndanga ndisipo. Hamuna kumboinzwa nyaya. Ati hapana wakareketa anhu Kana vepamba kudare kana kudare kwamakatotongwa kwamambo hamuna kumboinzwa. Haina kutongwa nyaya yekuti kuku Hamuna kuinzwa. Hamuna kuinzwa here? Dare kwamambo vakazi vanoziyana semhuri ukamwe vakatozikana mukoma wavo asi ari baba ngauye asi vakaramba vakati handipindiri nyaya idzodzo handidi kudzizwa Ana asi mukoma. tazogara gonzo vanga ari pano imimi nababa mukuru makazoenda kwamambo kobhadhara mambo munyaya yekobva yatsikwa tsika hakuna kwaakaenda Ndinotaura chokwadi changu hakuna hakuna wakaenda kwamambo kubhadhara mari. Hamene mukoma kana anoziya nyaya yemu akaenda agare mukuru Ah, baba mukuru ona uyu muzukuru Kwandaiti hambaiti paya handiti airamba. Akambobvuma kuenda neni. uyu ada kusandutsiwa basi Mhm, Ya muzukuru anoda kujambiswa tsvimbo chete. Handichache ndinoziya pendiri pano. Eh, iwe buritsa chako nechizwisa Burutsa chinhu chako nejuzi rachiputiridza chouise pasa. yatodzvanya musunge mushe mushe Putiridza kwazvo kwazvo nejuzi roro ugadzike kumadziro. chiuzodzorara apa nguva yekufa yakwana Chiudza kuti mwanangu rara apa nguva yako yekufa yakwana. Taurisa. Mwana wangu rarapa nguva yako yekufa yakwana. Eh, chabwino Zvakanaka. ande panze uda kuti ajambe tsvimbo iyo Zvakanaka. Sumukai uende panze uida kuti ajambe tsvimbo iyo ari kuita nharo. Pamusoro pekuti sadabda nyaya yebhegi rakatiza nemukomana kumba akanga achifonerana tabva mumatare muno mumanheru paya tizosvika mukomana achiteneza achisiya panye ndokutore bhegi achirova pasi ape kuti namai zvanga zviri kufamba sei Aifonera namai ava. Eh. Hazvina. Alright. waifonera nini Aiwa, Mwana ndiye wakandifonera foni. uyani mafembe iwe Uya nemampuno shiri. Ndada kutobvunza uya muno kuti mukomana wangu izvi asingaroori. angarore sei murume Angatore sei ukamupa chimurume chine mujobodo wakadaro. Saka chikafa achachiroora zvakadaro. Eh, anorora Chakafa chanoroora muzukuru. Shiri. Mampuno. Shiri. Rudiya mampuno kuno. Fembesa mukadzi chenjera kutsika chikwamba Tani mamuna washamba pfuma risiri. mamuna fana musandusa mufembesa bwera toni bwera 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 taure Eh, Taura tone. Taure. Uya tone utaure tone apa. Kana mabasa wati mabasa ese yapera nhasi. Utaure kuti mabasa yangu euroi nhasi yapera. Ya, wotaura kuti mabasa yangu euroi nhasi yapera. Ndini andovapa mabasa aya. Ndini nhingi wake, ndini nhingi wake. Utaure tone zvese zvipere zuva ranhasi. Eh, taura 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 tinzwe. Ombera maoko taure. Zvakanaka. Chitaura tinzwe. Wakauraya vangani neuroi hwako? ai ai ah wakauraya vana vangani Wakauraya vana vangani neuroi hwako? napode kulira udapa weka napode kulira Usacheme, wakauraya wega neuroi hwako. Wakauraya vanganiko? Ndiwakauraya. Ndiwakauraya here? Mbani nambani. Mazita yavo ndiani nani? Chengetai Sofia naEnjura. Asi ndaivataurira akandiurira kuhope munhu iyeye. Ndikavataurira vakandirambira vakanditi uri ndinongedza uroyi. Akauya achiti chii? Akauya akamira tichitonga tatiri mupurazi machaya. Akapfeka zvichena. Akamira mai akanga akamira sechekure ndofunga kuma 10 meters. Akataura kwandiri kuti uri kuona mai avo vakashata maningi. Ataura izvozvo vakatanga kutaura iye na iye na namai ava zvandaa ndisinganzwi inini asi ndaiona kuti vanhu ava vari kutaura. Vataura kudaro akazongonditi ngatichibva panapa ivo vachitonga vakabata mugomo vari kuzasi. Vakabva vanditora Angel aye akati ngatichienda asi ndakangozoti unga tapinda unga mune imwe kitchen but iye handina kuzomuona asi ndakabva ndapepuka. Ndikavatsanangurira ava kwapera masvondo mairi vauya ndopandakarotawo pedzodzo ndikavatsanangurira vakandirambira vakanditi kugedza urume. Munin'ina wavo akavataurira futi zvekare nemunin'ina wavo futi vanin'ina vaviri vaivataurira kuti ndezvabvira vakwanisa kuripa mwana anonzi Angel. Okay. Anoamukira zvisingaiti asi vanoramba asi anoamukira kuvapfukira chaiko. Hazvinobata kuti aramba achimuona. Vari nasekuru apa ndoda kuti varambe vachimuona arambe achiwamukira chete. Chabwino. Isai sanyangwani vajambe tsvimbo ende panze. Zvakanaka ndakuchisa tsvimbo yangu inonzi sanyangwani pano. Musvetuke tsvimbo muchibuda panze nhaika. Right. One one. Simukai tono muye mujambe tsvimbo. Nyaya itakusarira madhara, madhara yakuita nharo ngaajambe tsvimbo tione. Nyaya yasarira pana baba vari kuita nharo neuroyi hwavo ngavajambe tsvimbo itona. Uyu mukadzi adabatwa kare tsvimbo haajambe. Mukadzi akabatwa kare neuroyi hwake tsvimbo yaajambe. Kana akajamba hachasanduka asi murume anosanduka. Aiwa mukadzi achena kana akajamba ake tsvimbo hachasanduka. Ridza mupururu kana kuchena. Ridza mhururu tochena. Mpanya vano.